Chamisasi lawyer tavane mbovu panguva inoi uya achiruma achifuridzira achifaya kuda kwachitaguri achimudza kuti yes it is a good initiative yauri kuita to gunner for the president, but panguva inoi kuchionekwa kunzi yes is successful hapambona chakashata anotoencourage vamwe vanoshanda nesimba, but there is one thing iri kuonekwa kunzi kune vanhu vanonzi mawar veterans. Panguva inoi kuonekwa kunzi those guys havangauye vachingogwadamira munhu anozivikana kunzi haatozivi kuti AK47 inobatwa sei nevamwe varimo mu the ruling party. Saka tapinda mashuka mudanyo panguva inoi tobva subscribe like on the bell icon. Tavane mbovu mudanyo rachiti I fully support Taguri as right to pursue leadership, as everyone deserves the opportunity to aspire to public office. At the same time, I also fully support those who think he is at what unfit to be anyway near the levers of power, as everyone has the right to resist a thug. The contentious part of my being is, however, more interested in seeing how many who fought for this country and are entitled to all its honey are going to deal with the tall, grey-haired toddler who has never seen an AK47. Ndomashwara kuda panguva ino achiti yes aiwanga vaite vaende kuma-addresses vachinosangana nema-civil societies, ma-university students, ma-churches vachikambena kuti vakwanise kupinda kupresidency. But panguva inoi kuri kunzi zvichazonakidza takuona kuti vene varidzi venyika vanozikana kuti havangouye vachingoti toda kungogwadamira munhu asina kana kumborwa hondo, munhu anongozikana kuti azongoraisa from nowhere ndokutongoya akutongoda kutongovatungamira. Mashoko ari kuda panguva ino achiti yes macriticism angabva kuvanhu panguva ino it doesn't matter because vanhu vagara nguta zvakasiyana siyana, ungava uri kuposition kana mugari wenyika yeZimbabwe, but vari kuti chinhu chinyanya the main factor ichinyanya kuaffecta ndeye vakomana vanozikana kuti ndo vene venyika kana kuti mawar veterans, kana vanhu vanyazozikana kunzi ndo vakatika part in the liberation of the country, kuti how are they going to view and see it. Pinda comment section medu dzavafukiro aimuri kudi pamusoro pechitiko ichi, subscribe like chitombe bell icon.